Mic check.
Kundinzwa here. Tulani. Bana voice. Msuni. Kundinzwa here. Tulani. Ora. Voice la kunzwi. Ngela pagazri. Tulani. Kundinzwa here. Voice ri kunzwika here. Kundinzwa here. Sika kati sika zhozhere. Tulani. Uripo here hapo. Amen chote na Mwari. Problem yona pangai. Tinzwe je tita. Hallelujah.
Ndoti rugare kwamuri mose, nzvimbo dzose kwamuri ikoko. Ndokukwazisai muzita neropa raIshe wangu Jesu Kristo. Chiti amen. Inyasha idzodzo hama dzangu kwamuri kwose, mukurarama muri munyasha. Zuva ranhasi wamuka uri mupenyu iwe. Naizvozvo inyasha idzodzo. Vamwe vakabatira zvirwere zvakasiyana siyana pasi pezuva, asi iwe hauna kana chawakabatira. Uri gwindiri wakasimba senjanji. Inyasha futi idzodzo. Iwe wakamborwara zvokuda kufa kaiwe, asi Mwari akakuitira dzimwe nyasha, akakupa mumwe mukana wekuti urarame pasi pezuva uchimunamata. Inyasha futi idzodzo. Saka hama dzangu, tinorarama munyasha misi nenguva, nenguva dzose torarama tiri munyasha, asi nyasha dzinoitirwa avo bedzi vakanyorwa mazita avo mubhuku dzeupenyu dziri kumusoro kudenga. Mwari anokuitirai nyasha kuti musangane nenyasha dzake, nekuti nyasha dzake dzakawandisa. Ani nani anotenda kuna Ishe Jesu Kristo, anotenda kuti Jesu ndiye Ishe, uye anotenda kuti kuguma kwenyika kuriko, uye Ishe achauya achititora, ndiye anoitirwa nyasha. Saka hama dzangu, ngatirambei tiri munyasha, tirambe tiri pashoko raMwari, tirambe tiri mudanga raJehovha Mwari, tichinamata tiri pamwe chete vaKristu mumba mavo. Naizvozvo nyasha dzaJehovha dzikapere kwatiri. Amen. Ngatitange shoko redu muzuva ranhasi. Tsamba yedu ichavhura basa, tichaiwana kubhuku yaMako, Mako 11. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kwamuri kwose. Ndoti good afternoon or good morning wherever you are around the world. Kuita chipostora zviratiko nechirungu. Chirungu chatochiparidza nechirungu kuti chisvike kuvarungu vari kunana America, vari kunana Europe. Kuti varungu ivavo vapfeke idzi nguo chena, vapfeke magemenzi aya. Nokuti magemenzi aya ndokuti kunamata Mwari. Zvana papa zvokuisa maoko muhomwe, takapfeka masutu, tichinamata takaisa maoko muhomwe tichizvikudza pamberi paMwari. Aiwa mapostori tikuya ikoko, shoko raMwari ufana kusvika neikoko. Chekutanga ndokwazisa maprofita angu vakuru, maprofita ari kunzvimbo yeCape Town, baba Mashingura nababa Mashindi. Ndokwazisawo vafundisi vakuru variko, vafundisi vaapostora variko, nababa Mashindi nababa Chitiga, vanyori vakuru variko, nevafundisi vari kuZimbabwe ndinovakwazisawo. Ndokwazisai hama dzangu dzose nekose kwamuri ikoko. Chisimbisa ndokwazisa vana mai veJerusarema, ndokwazisai nemufaro. Dubai kunoku tiri vatsvene, muchitoona tichiparidza shoko raMwari panguva yakadai, tiri pautano. Aiwa inyasha idzodzo tinotenda Mwari. Ndokwazisa hama neshamwari dziri kuona live ino panguva ino, ana Tulani Hlanya. Aiwa hama yangu ndokutenda, ndiwe kwanza kutaura kuti kubuda zvakanaka. Mwari akupera kuropafadze neizvozvo izvozvo tinoda. Noti Everese Africa. Tunotenda maAfricans akawanda chaparidzwa naAfrica. Get it from the book of Mark, Mark 11. Wanda pa ino ati Chamboko rurimi rwamai, nokuti rurimi rwana school ipinde pakati
unoti muonde berere vaina muonde uyu pakati kwaenda nokuti kuguta ndokutera vari makomo ikoko. Saka muchiona isusu vapostori tinonamata tichinyengetera tiri makomo, nekuti simba redu rinobva mukunyengetera Ishepa akaenda nevadzidzi vake mugore when the transfiguration in any house, the powerful one must go to the mountain. You going to the mountain, you are missing out on gold. Vachisitama simba rabva kunani, kuti simba toziva anoprofita Mwari ndoona ainhema kuti anoshandisa uye gomo yemuorivhi gomo remuorivhi Mwari maonde achionekwa apa akanga ari pakati penzira. Maonde mese munoziva kuti maonde chinhu chinonaka kwazvo uye chinogutisa kune avo vanoziva nenzara neta uye vaine nyota. Zvino hama yangu inzwa tsumo dzenyu dzamakadzigega ndedzenyika hadzo akagadzirwa zvinoreva muonde mukuyu pamuonde kushiri chirava nhau iri papa nyika kuguma kwenyika zvinoparidza yanaitaura nayo kwenyika guma kaguma erera iyo live ineyi inzwa shoko rinoti chii panhau yekugumika nepaevhangeri tsamba yakatorwa ichirondedzera zvaiita achibva gomo remuori abva akaziya imwe
Jehovah. Mabweni tere, mabweni tere. Ndakunzwika here. Vanhu ndakunzwika here. Okay. Alright, ndachinja network inabva pafoni ndadzokera pawifi. Timboona kuti wifi inobuda sei.